kuna Acts chapter 2. Chapter 2, Verse 37. verse 37. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nokuna vamwe vapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nomumwe wenyu wabhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Baba, tinokutendai nokuda kwetsitsi dzenyu, nokuda kwezvivi dzenyu, dzenyu namararamiro edu savanhu kuti tinawo makwanisiro ekurava zvinhu Mwari akanyorwa, asi zvinongotora mweya wenyu Baba mutsvene, uye urukei musimba rawo guru ugodudzira zvakafanira kuti aya kuwana kwenyu. Ndizvo patinonyengetera pamberi penyu tipei zvekudya izvedu zvezuva ranhasi zvakaringana mweya wenyu. Baba, patinobva pakati penzvimbo ino tipe tawapa chimero napachero zvinani kudarika vakabakapindureka taita, tinongodzorera mbiri, tinongosiya zvose nekukumikidza zvose muruoko rwenyu, tichibva ngazvivei kwatiri sokuda kwenyu nenyamari nekuti vazvipe kwamuri nokusingaperi. Amen. Kutaura pamusoro penyaya zvichida imi mukakwanisa kuti pamusoro wakanaka kuti chakakwanisa kuchengeta kana kuti chinokwanisa kutiraramisa kuti tikwanise kuramba tiri vanhu vapenyu pamberi paMwari rinova shoko raMwari. Taverenga kubva kuna Acts chapter 2 verse 37. Apo shoko raMwari riri kutiro mushure mekunge vanzwa shoko raMwari richiparidzwa, vanzwa kutaurwa kwaro nesimba raro, vakasvika pavakataura vakati hanzi vakabayiwa pamwoyo. Chakavabaya pamwoyo ishoko raMwari, vabayiwa pamwoyo neshoko raMwari. Vakati varume hama, tingaita sei nekuda kuti mavari mainge zvino mwoyo yavo yainge yabayiwa neshoko raMwari. Chakavaita kuti vasvike pakutaura kuti varume hama, tingaita sei mushure mekunge shoko raMwari rabata mukati meupenyu hwavo, mushure mekunge shoko raMwari rave nepreeminence mukati mokurarama kwavo. Vakati zvino varume hama, tingaiteiko nekuda kwekuti zvatanzwa izvi ndo zvino upenyu. Dai Mwari wachinzwashana kutibatsira chaiva chakavaita kuti vakwanise kuramba vakamira, vakwanise kuramba vachirarama, vakwanise kuramba vachipfuurira mberi mushoko raMwari mushure mekunge shoko raMwari rabaya pamwoyo yavo, vakarinzwisisa, vakaona kuti izvi ndo zvazvokwadi. Saka zvakavapa simba namakwanisiro yekugutsikana nemavari kuti ichi ndicho chokwadi uye zvedo upenyu. Vainge vafa kuna zvinhu zvepanyika pano zvinotora kuva munhu wafa kuna vakaipa kuti ukwanise kurarama zviri shoko raMwari. Kana ukangove munhu wafenda pazvinhu zvewakaipa, kana pakazova nezwi zvekare rinotaura, pane makwanisiro namagonero yekuti unokwanisa kuti kupepenuka kubva pakufenda kwawaita ukadzokera zvekare kune zvinhu zvaikubata. Zvinoda kuti tisave vanhu vakafenda kune zvinhu zvewakaipa, asi kuti tinofanira kuve tiri vanhu vakafa kune zvinhu zvewakaipa, kuti zvisave nesimba, zvisave nemakwanisiro yekuti zvekare zvitibate. Munoziva kana maybe une girlfriend yako whatever wainaye, kana uchifamba nehama mauri munenge muine kuvhunduka nekutya kuti ko zvino tikasangana zvichamira sei, nekuda kwekuti achiri mupenyu. Uchikoziva kuti mupenyu paunofamba uchimaisa kwese kwese kuti ko zvino kwatikasangana nehama zvichida chakwereka noundimbundira, zvichida chakwereka noudai, zvichafamba sei mauri munenge musina kugadzikikana, nekuda kwekuti
wawinaye achiri mupenyu. That's right. Asi kana wafa uyo wakautsika kana kuti wakati padambudziko kana uyo akati kusagadzikana kana wafa wasununguka zvino kufamba pachena. That's right. Hakuna uchavhunduka unokwanisa kufamba wakatarira pasi nekuda kuti unoziva kuti uyo waitipa matambudziko uyo waitipa kunetseka haashipo. That's right. Saka tikave vanhu vakafenda kushoko raMwari kune wakaipa zvinogoneka nerimwe remazuva kuti uchamuka nekuda kwekuti hauna kufa. Saka zvinotora kufa kune chinhu zvewakaipa kuti shoko raMwari rive nesimba mukati mokurarama kwedu. Saka varume vakati vabayiwa pamwoyo zvinoreva kuti vakafa kune zvinhu zvenyika ino, vakazvitsaura kune zvinhu zvenyika nekuda kuti shoko racho rakarave nesimba mukati muupenyu hwavo. Vakati varume hama tingaiteiko nekuda kwekuti zvataona nezvatanzwa zvine simba. Saka kana zvabata nenzira yakadaro zvine simba guru mukurarama kwemunhu anonzi mukristu, zvine simba guru mukufamba muupenyu hwemunhu anotenda nekuda kwekuti wakanobayiwa pamwoyo hapachina chichamukanganisa, hapachina chichamuita kadzokere zvekare kune zvinhu zvaaivaramira mazviri. Dai Mwari vatibatsira kuti nzira nyasha. Vadzidzi vakasvika pavakateura ivo mushure mekuisha Jesu Kristu ataura navakati kana nemiwo muda kudzoka here, nemiwo muda kuenda here, vakati ko isu tikaendepi nekuti tinoziva nokunzwisisa kuti kwamuri ndiwo kuno upenyu. Saka vakaona vakanzwisisa vakati zvino kwazvo ichi ndicho chokwadi uye hachina kusanganiswa nechinhu zvenyika ino. Saka vakati tikaendepi hatikadzokere zvekare kune izvo zvataivaramira nekuda kuti takaona takaziva kuti ichi ndicho chokwadi. Dai Mwari vatibatsira kuti nzira nyasha. Saka chinotiraramisa kuti unzi uri mukristu kana kuti ukwanise kukunda kana kuti ukwanise kuita kuva mukundi pane zvinhu zvenyika ino, kufa kune zvinhu zvewakaipa woraramira zviri shoko raMwari. Kana wakurarama uri muchimiro chakadaro hauchavhunduki nekuda kwekuti wave kuziva kuti uri kurarama uri muchinhu chisingakundikani. Dai Mwari vaitibatsira kuti nzira nyasha. Mavari vanhu ava makange mave neumwari hwaMwari. Umwari hwaMwari hwakakurarama huri mavari wokuziva kuti chero chavanoita hwakahwa umwari mavari. Izvi nokutenda kwaona maitiro avo vaita zvinhu zvinoratidza kuti umwari hwaMwari huri kurarama huri mavari. Vaiva so jealous pamusoro peshoko raMwari. Tikatarira kunyangwe naDhavhidhi wakatosvika pachinhu chekuti wakaona shoko raMwari, wakaona hofori yakamira pamberi ichishoora hondo dzaMwari nekuda kwekuti iye wainge waziva Mwari, wainge waziva kuti kubata kwaMwari kana kuti shoko raMwari rine simba zvakadii mukurarama kwangu. Wakarinzwisisa kuti shoko raMwari harina zvinorema pamberi pangu, shoko raMwari harina zvinonzi hazvikwanisiki, shoko raMwari hamuna rufu. Wakamira pakati iye kana tichiuya kwauri hatiuyi nekugona nekuchenjera kwangu asi kuti tinouya nezita raJehovha iye usingakundikani. Ndiwe tinouya naye kwauri iwe, ndiwe unofanira kukurwisa kana ndini ndikwanisa kukurwisa nokuda kuti waiziva nhoroondo yemurume uyu. Saka zvinotora kuti tive vanhu kuti Mwari akwanise kubata nekurarama mukati muupenyu hwedu tinofanira kunge tiri vanhu vafa kune zvinhu zvenyika ino. Hazvingaite kuti uve navanatenzi vaviri, unofanira kuva natenzi mumwe chete. Saka unofanira kuva newakafa kuno mumwe uyo waunoona kuti handibetseri. Saka varume vakati varume havatodii mushure mekunge vabayiwa pamwoyo. Zvinotora kubayiwa pamwoyo kuva munhu wanyatsogutsikana pamusoro pechinhu chauri kuita nezvacho. Saka dai taisvika pachero chakada tisvika patinobayiwa pamwoyo nekuda kweshoko ratakadanhira kwariri, zvinoshandura unhu, zvinoshandura mafambiro, zvinoshandura matauriro, zvinoshandura maonero nekuda kwekuti pane kubayiwa pamwoyo kwakaitika uye zvinokuziva kuti panyika pano rinogova dandaro. Saka mavari makavakika kuziva kuti panyika pano tiri vapfuura tigari pano nokusingaperi. Saka zvaiva pakuramba vakamira mushoko raMwari, zvaiva pakuramba vachifamba mukuda kwaMwari.
yavo nekuda kuti vakaziva chinhu chinokosha, vakaziva chinhu chine upenyu mukati mokurarama kwavo, vakaziva kuti mutumbi uno nerimwe mazuva uchavata. Asi pane chimwe chete chisingavate, ndiro shoko raMwari. Dai Mwari vachidzora chano kuti Jacob nemurarami wedu mufambiro waakaita wakaziva nekudzikisa mushure mekunge wadaiwa pamwoyo neshoko raMwari. Shoko raMwari rave ndiro rave nesimba mukati mokurarama kwake. Unomira taura achiti kana kuri kunaiwa nemvura ndakanaiwa, kana kuri kutonhora nechando ndakatonhora. Nemhaka iyi haungatonhore chinhu, ungatonhorere chinhu chisina maturo. Hautorove nezuva rokuda kwechinhu chisina maturo. Haungakuendi kuti regai ndikuendawo kubasa, vanhu vakoziva kuti ndikuenda kubasa. Pane chauri kuziva kuti pane chiripo pakupera kwomwedzi. Saka wakaziva nekudzidzisa kuti mukati muupenyu hwake kuti chatiri kuraramira chatakatenda chipenyu. Paakati ndikuda kwekuti mumwoyo make kana kuti iye wainge waumbwa, wainge wabatanidzwa neshoko raMwari, umwari hwaMwari uchirarama maari, kuda kwaMwari uchifamba kuri maari. Wakati zvino wasangana nedambudziko, achinosangana nomukoma wake, wakaziva kuti ndiani wandinoudza. Nekuda kwekuti maari maiva nerimbo yekuziva kuti Jehovha ndiye unokwanisa kundirwira. Maari maive nerimbo yekuziva kuti zvimwe zvose izvi hazvina maturo. Chinokosha kuva neukama naMwari. Saka wakaenda akanomira akati kunyange mukoma wangu ndichimutya, ndinomutya nokumuvhunduka zvikurusa, asi pane mumwe une simba kudarika mukoma wangu. Saka zvakatoumbwa maari kuziva kuti Mwari ndiye murwiri wake. Padambudziko ripi raisangana naro waiziva kuti Mwari ndiye unogona kundibatsira. Saka dai chaisvika pachiero chakadaro chekuziva kuti Mwari ndiye murwiri nemuchengeti wedu, chichatiitira zvinhu zvakanaka. Saka mushure mekunge wasvika pachimiro chakadaro wakaziva kuti pano Mwari ndiye woga unokwanisa kundirwira. Zvanzi wakaita musimba nemutumwa akati atikakuregei kuti muende kana musina kundiropafadza. Ipapo mushure mekunge waropafadzwa unotaura achiti now my life is preserved. Upenyu hwako hwachengetedzeka nekuda kuti hwave mumaoko maiye usingakundikani. Upenyu hwako zvino hwamira muchimiro chakafanira chekuti kunyange watinosangana naye, kunyange zvinouya pamberi pangu hatichavhunduki nekuda kwekuti iye waakurarama ari pandiri. Saka dai taisvika pachiero chakadaro tive vanhu vakashandurwa, kushandurwa kwokuziva kuti kunopinda muchimiro kunova kana kuti Mwari kunova Mwari, iwe naMwari mova chinhu chimwe chete. Zvinokupa kusavhunduka, zvinokupa kusatya nekuda kuti unoziva kuti ari kwandiri unosimba pamusoro pechinhu chose. Hauchavhunduki pamusoro peurwere, hauchavhunduki pamusoro pedambudziko, hauchavhunduki pamusoro pechipi, nekuda kwekuti waakuziva kuti zvino upenyu hwangu hwachengetedzeka nekuda kuti ndawira mumaoko aiye mupenyu. Dai Mwari vachibatsira kuti nzira nyasha munguva yatiri kuda kurarama mairi, mamuka rudzi rusingazive Jehovha, rusingatombozivi simba nekubata kwaMwari, rusina kutora sarudzo yakafanira pashoko raMwari. Kana mukatarira vaya vanoita zvepolitics, ukatora vanhu vanga varipo panguva yekurwa kwehondo, vanga vakararama vari munguva iyoyo, ukataura naye pamusoro pehondo unokudza kuti mwana wangu handidi kudzokera zvakare kunyaya iyi, nekuti pane zvaakaona, pane zvaakapfuura nemazviri zvaakanzwisisa kuti zvinorwadza. Asi kotora vafane vakauya mazivana anotaura achiti toda kuzviona, ngazviuye tizvione nekuda kwekuti haana kuzviona. Saka ndozvaita zvikare pakutenda kwatiinako kwekuti pamuka rudzi rusingambozivi risina hanya pamusoro paJehovha. Ndosaka pave neconfusion, ndosaka pave nekusatenda, ndosaka pave nemapfekero nemaitiro asiyana neavo vekare, nekuda kuti mavari havana kumboona simba noukurwa Mwari. Havazive kuti Mwari unobata sei, havazive kuti Mwari une simba rakadini,
vakaziva kuti Mwari chimba mupenyu hwavo. Vakafanana nevarume vakaenda kunoshure nyika vasvikako nekuda kuti mavari havana kuziva simba raMwari. Mavari havana kuziva kuti Mwari unobata sei. Vadzoka ikoko 10 vavo vakati zvakasingakwanisika kuti tinokwanisa kunotora nyika iyoyo. Nemhaka iyi nekuda kuti mavari mainge musina kudayiwa mwoyo. Umwari hwaMwari hwakasingakwanisa kurarama uri mavari. Vakati hazvikwanisiki, asi daitai vabvunza kuti imi varume pamakabva uku makabva sei, makafamba sei kuti musvike pamasvikapo. Vakatadza kuzviona izvozvo kuti Mwari vaibata sei mukati muupenyu hwavo. Vakati hazvikwanisiki kuti kwasi kunotora nyika iyoyo. Zvakatora varume vaviri vakaziva simba noukuru hwaMwari kuti Mwari haana chinonzi ichi chinorema. Mavari mainge muine umwari hwaMwari hwakabata mavari wokuziva kuti hapana chinorema pamberi penyu, hapana chinonzi hachikwanisiki pamberi penyu. Vakati varume musachitadzi zvinhu nenzira yakadaro. Tinoziva Mwari wedu nesimba nokutungamira kwake. Dai taisvika pachiyero chakadaro mukutenda kwakatakadanira kwakuri, tichange tiri hondo huru mukati menyika ino. Pane shanduko inoitika, pane zvinoitika, kunyange nyika yose ino inosvika painoshanduka pakave nevanhu vanoziva Mwari wavanoshumira, pakave nevanhu vanoziva Mwari wavanonamata, panoita shanduko huru. Asi nekuda kwekuti pamuka rudzi rusingazive Jehovha pave nedambudziko. Zvanzi kwakangobuda nerumwe rudzi rukati tinongoendavo. Usave iwe kana tisave ini. Unodziva mukereke imwe neimwe mune mhando 3 dzevatendi. Usave iwe unozadzikisa kuva mhando isikatendi. Asi mira uchiti ndinofanira kuva mumwe weavo vanonzi ndo maKristu. Kana zvikasvika pachiyero chakadaro chinokupedzera. Asi nekuda kwekuti pamuka rudzi rusingazive Jehovha, rusingaone Mwari simba nokutungamira kwake. Mukereke yaJehovha mave nematambudziko. Kwakamuka rudzi rusingazive pamusoro pomuprofita, rusingazive kuti muprofita wakatumirweni. Kwakamuka rudzi runongoti kana rukangotanga muprofita runoti kungovereka spoken word zvinhu zvandinakira, kungotaura kuti muprofita wakuti uya mari mvurana zvamunakira. Kwamuka rudzi rusingazive chivanhu nechikonzero chakatumira muprofita mukati menguva ino. Mwari kana wakutuma muprofita unomutuma nekuda kwekuti pane nyongano, pane kusarurama, pane kusatendeseka kwabata mukati menyika, kwakuita kuti vanhu vatadze kunopinda mukuda kwaMwari. Asi vanhu vakutoka mutarira muprofita, dai tangodai chinongo vanongorarama nokuvereka maspoken words rimwe group rinoita zvebarika rimwe group. Nemhakaye kwamuka rudzi rusina kunzwisisa, rusina kuona pamusoro pekuuya kwomuprofita. Asi Mwari chaakatumira kuda kuti panofanira kuva nevanhu vanodayiwa pamwoyo neshoko raJehovha, kuti kana vadayiwa pamwoyo vachararama nekufamba zviri shoko raMwari, kuti vakwanise kuzonozadzikisa izvo zvakadiwa naMwari nyika isati yavambwa. Nekuti Mwari wakashuwa nekuda kuti pakupera kwenguva, pakuzara kwenguva panofanira kuzowanikwa vanhu vakafanirwa kuzopinda muushe hwangu. Ndo zvaidiwa zvinoshuwa nekudiwa naMwari. Asi pamuka pave nenyongano nemhakairi nekuda kuti hapachina vanhu vadayiwa pamwoyo neshoko raMwari. Yakoama zvake nazvake, unofunga kuita zvindiye, wafunga kuti ndiye, wafunga kupfuma nomuprofita ndiye, wafunga kukudzwa nomuprofita ndiye. Tarasikirwa nechiro nechikonzero chatakatumirirwa profita. Dai Mwari watibasira kuti dzinonyasha. Zvanzi vakati vabayiwa pamwoyo. Brother, verengai vhesi 41. Chapter 2. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa nezuva iro vanhu vanenge zviuru 3 vakawedzerwa. Navaitenda vose vaiva pamwe chete vakati zvinhu zvose ndezvavose. Zvanzi pane avo vakati vabayiwa pamwoyo, pane nzvimbo yavaienda vachinogara,
pane kutenda kwavaive nako, vaiva nekutenda kumwe chete, vaiva netarisiro imwe chete, vaiva neunhu humwe chete, nekuda kuti vainge vabayiwa pamwoyo. Mushure mekubayiwa pamwoyo, kutenda kwavo namararamiro avo anga ave mamwe chete. Vakaona zvinhu zvose kuti hazvina maturo, chemumwe cheuyu ndecheuyu, pakava chisina kunyerana, pakava chisina kusaonerana, asi kuti vake vave vanhu vamwe chete. Dai Mwari dzose nokutibatsira. Praise the Lord. Nekuti kana ini ndisingakunyatsokuonera kunyange ukaparidza sei, ndinobati hapana zvaita, kana Eminem ndineholda kuti hapana zvaita, nekuda kwekuti hatisi kuonerana. Asi varume zvati vaka vaine tariro imwe chete, vaine unhu humwe chete, vachionerana. Vakati cheuyu ndechangu. Vari muchimiro ichocho, vari muhunhu ihwohwo hwokuti vaiungana vachinamata vachitsvaka Mwari mukati meupenyu hwavo. Mushure mekunge vabayiwa pamwoyo, vakatsvaka nzvimbo dzekuungana vachitsvaka Jehovha. Zvanzi vaiungana vachinamata vachirumbidza Mwari, vachitsvaka kuda kwaMwari. Ndo chaivakundisa, ndo chaivararamisa kuti wakaipa asave nesimba mukati meupenyu hwavo. Vainamata vachirumbidza Mwari, vari pamwe chete, vaine tariro imwe chete. Mweya waMwari ukadzaka ukave pakati pavo, nemhaka yekuda kwekuti vaiva netariro imwe chete. Mweya waMwari ungadzaka ukave pakati pedu sei kana iwe neni tisingaonerani? Mweya waMwari ungadzaka sei kana isu tisingakwanisa kutaudzana? Mweya waMwari ungadzaka sei kana isu tisiri vanhu vamwe chete? Chanzi vakange vave nekuti chaivaunganidza pakakuru mushure mekunge vanzwa shoko raMwari rataurwa pakati pavo, vabayiwa pamwoyo, vose vakave mutariro imwe chete. Zvino kana tisiri kuonerana, kana tisiri kunyatsotaudzana zvakanaka, zvinoreva kuti pakati pedu pane kusaonerana. Pane mumwe wakabayiwa pamwoyo nemumwe asina kubayiwa. Saka pane chinobuda ipapo nokuda kwokuti uyu unodhonzeraku, uyu unodhonzeraku. Asi dai Mwari wachibasa kutinzira nyasha kuti tive vanhu vakabayiwa pamwoyo neshoko raMwari, tigoziva chivanhu chikonzero chatakadanirwa pachiri, kuti pano tiri vaeni navatorwa hatigari pano nokufunga pedu. Zvinoda kuti umwari hwaMwari hukwanise kuwanikwa uri mukati meupenyu. Ini Mwari akavarana mari mandiri, hamai Mwari akarara mari maari, hanzvadzi Mwari akarara mari maari. Panova nomufaro wekuti kana kuuya kuimba yaJehovha harisi dambudziko, nekuda kuti pane humwe huripo. Asi vanhu nekuda kuti havana kubayiwa pamwoyo, havana kuona shoko raMwari, havana kuona Mwari saMwari unogona kuvarwira mumatambudziko avo, muzvinhu mune zvinorema nezvinorwadza. Havana kuona Mwari nenzira yakadaro. Kana akafunga kuti nini ndaifanira kunge ndakaroorwa kupa pa30 years apa ndaifanira kunge ndakaroorwa, handina kuroorwa, worasa Mwari. Unokangana kuti Mwari haana dambudziko, haana dambudziko nokuda kuti wasiya kunamata, asi iwe ndiwo une dambudziko. Nekuda kuti uchamira pamberi pake uchitonga maringe nokurarama kwawakaita. Saka dambudziko rako kana dambudziko rangu hachisi chinhu kana wakabayiwa pamwoyo neshoko raMwari, hachisi chinhu chinoita kuti chikanganise zvinhu kuti pane zvinhu zvinouya zvikakanganisa zvakadiwa nezvakavavariwa naMwari mukati meupenyu hwako, nekuda kwekuti wakabayiwa pamwoyo. Mapiripiti auchapinda maari haakubvise pamberi paMwari, mvura dzauchapinda madziri hadzikubvise pamberi paMwari, makomo auchakwira haakubvise pamberi paMwari, upenyu hwauchararama haukubvise pamberi paMwari, nekuda kwekuti wakabayiwa pamwoyo. Shoko raMwari wakariona kuti ndino zvose mukati mokurarama kwangu, saka hapana chinokubvisa pamberi paMwari. Dai Mwari wachibasa kutinzira nyasha kuti tive vanhu vanoziva chavakadanirwa kwachiri, uye zvese chatiri kutenda chinhu chakadii. Tiite semuti wakabata hova dzemvura. Kutenda kwako ngakuve kutenda kwakanobata padombo risingazungunuki, padombo risina kana chikatapira inokwanisa kuribvisa. Anova ndiye Ishe Jesu Kristu, rinova ndiyo shoko raMwari.
tive vanhu vakabata paho, tiite semiti wakabata pahova dzemvura. Nekuda kuti kana muti wakabata pahova dzemvura unopa zvibereko zvavo panguva yakafanira, namashizha awo anoramba ari green anytime. Nekuda kuti wakanobata pahova dzemvura, wakanobata pane chisikakundikani, wakanobata pane chinhu chipenyu. Saka upenyu hwedu unofanira kunobata pashoko raMwari kuti pakwanise kuva nezvibereko mukati mokurarama kwedu. Kana mukaona nguva ino yatakuenda pairi, nguva yechando, nekuda kwekuti zuva rave kure nemiti. Unoona miti yese hachisina mashizha, nemiti hachisina zvibereko, nekuda kuti zuva rave kure. Saka nesuwo zvekare tikave kure nemwanakomana waMwari anova Ishe Jesu Kristu, tikave kure naye, hakuna zvibereko zvinokwanisa kuwana, hakuna chinobatika chinowanika matiri, nekuda kuti tave kure nemwanakomana waMwari. Saka upenyu hwatinoramba unenge wava upenyu usina kunyangwe nezvibereko, unenge wava upenyu usina kunyangwe namashizha, nekuda kuti tave kure naye. Tinofanira kuramba tiri pedyo naye, tinofanira kuramba tiri iye ngave pedyo nesu kuti matiri mukwanise kuwanikwa zvibereko, muve nekunzwirana, muve nekuonerana, kuti mumwe kana wapinda mudambudziko nenuwo zvekare ndapinda mudambudziko racho, kana mumwe akapinda muno zvinorema nenuwo ndapinda zvekare muno zvinorema. Zvanzi wakati nekuda kwekuti vainge vakabayiwa pamwoyo, vachiziva shoko ravaitenda, vachiziva Mwari wavanoshumira, vachiziva simba rake, vakati vaona Pita wasungwa zvanga zviri beyond kugona nekunzwisa kwavo kuti zvino tikamuburisa sei mujeri maaiswa. Vakave nekunzwirana nekuda kuti vainge vari vanhu vamwe, vaine tauro imwe chete. Zvanzi vakaenda, vaiva nenzvimbo yavaienda yavaiziva vose kuti apa ndo patinoenda kunoshumira Jehovha, ndo patinonamatira. Vakaenda vakanotanga kunamata pamusoro pehama yavo yainge yapinda padambudziko, pamusoro pehama yavo yanga yawirwa nedambudziko. Vakanamata kuna Mwari vachiziva kuti Mwari ndiye zvose mukati moupenyu hwedu. Munhu iye akabuda mudambudziko, Pita akabutswa mudambudziko. Saka dai Mwari waitibatsira kutinzwira nyasha kuti tinofanira kuziva Mwari watinonamata, tinofanira kuziva kuti isi timbori vanani, uye zvino tiri kudei, tiri kuvavarirei muupenyu hwedu. Kuziva kuti shoko raMwari kana randishandura, kana ndabayiwa pamwoyo, zvinondipa ushingi, zvinondipa kusavhunduka, zvinondipa kuti kunyangwe wakaipa kauya kati urwere unokuurayawo, unotaura kuti hazvikwanisiki, nekuda kuti ndinoziva Mwari wandinoshumira. Kunyangwe vakauya vakati nhamo yavo kufeni mairi wadi kungosiyana nazvo zvokunamata, nekuda kuti mauri mune kuziva nekunzwisisa, wakabayiwa pamweyo unogutsikana pamusoro peshoko raunotenda. Unomira uchitaura uchiti hazvikwanisiki, Mwari wangu ndofanira kuramba ndiri pashoko raMwari, nekuda kuti ndinoziva kuti Jehovha iyeyi ndiye murwiri wangu, ndinoziva kuti ndiye muchengeti wangu, ndinoziva kuti ndiye zvose mukati muupenyu hwangu. Pane chimwe nechimwe chandinoita ndinochipacha neshoko raMwari. Kwakanyorwa kuchinzi Ishe Jesu Kristu akasvika pavakataura, kwakanyorwa kuchinzi handirarame nezvekudya bedzi nechingwa ichi, asi kuti ndinorarama neshoko raMwari. Mandiri moumbika chimiro chekuziva kuti Mwari ndiye unoziva kuti pandinopinda muno zvinorema unopinda neni. Vadzidzi vakasvika pavakaziva nekunzwisisavo, vachiona mafungo achisimuka achinodzaka, achinosimuka achinodzaka, vakaziva kuti pano patasvika it's beyond kugona kwedu. Vakaenda vakamunomusa vakati ko Ishe hamuna hanya nesu here, nekuti kuti vakaziva mavari vaiziva nekunzwisisa kuti iye ndiye zvose. Saka kuti tikwanise kurarama nekukunda chimiro chiri panyika pano kunge umwari hwaMwari uchirarama huri matiri, kuti tikwanise kurarama tichinzi vaKristu, kuti tikwanise kurarama tisingaite zvekunzveka-nzveka, tisingaite zvekuvhunduka kana kutya. Umwari hwaMwari unofanira kurarama huri matiri, umwari hwaMwari unofanira kunge uchititungamira kuti tikwanise kukunda zvose zvatinosangana nazvo, nokuti zviro kwazvo
wakaipa uri panyika pano, wakaipa uripo kuti avhiringize, akanganise kutenda kwakaiswa kuri mauri. Asi nekuda kwekuti iye mupenyu, ramba ukabata paari, ramba ukatarira paari, nekuda kuti iye ndiye zvose. Dai Mwari wedu anokubatsira. Choda kuti mauro ano iwe unoziva, unonzwisisa, panokukanganisa, panobvisa kutenda kwako, panokupedza simba yekuti kana kwafunga pamusoro pekuti Mwari ungatirwira, unoona zvichiramba. Choda kuti mauro ano mumwe nemumwe, nekuda kuti shoko raMwari rinoti mushure mekunge vabayiwa pamwoyo pakazoitwa mabasa makuru yekuti kunyangwe vairwara vakapozwa. That's right. Kunyangwe vaiva nezviyo zvavo vakagamuchirwa. Nekuda kwei? Nekuda kweshoko raMwari. Saka kunyangwe naSamson wakati wasvika pachimiro ichocho chokuti wakawabva pamberi paMwari, asi wakasvika paakarealiza nokuziva kuti Mwari ndiye zvose mukati muupenyu hwangu. Akaenda akanobata akati, chingonditenderai ndipewo mukana kamwe chete koga Jehovha ndidzikirewo nyasha. Akaudza mukomana akati, enda unondibatisa pamapirasi, ingondibatisa pamapirasi iwayo. Nhasi I'm not going to respect my life. Handisi kuzoremekeza zvekare upenyu hwangu. Akaenda akanobata paakaziva kuti pano ndio panovara kupera nyaya dzose. Saka tinoti mauro ano uende unobata mapirasi zvichida anokutambudza, zvichida kukushayisa simba pakutenda kwako, zvichida kukushayisa tariro yekuuya kwashe. Bata, enda unobata pamapirasi kuti Mwari nhasi ndoda kuti mundibatsire. Jehovha ndoda kuti muve neni nhasi, ndoda kukuona nesimba renyu, ndoda kuti kana Mwari mabata neni hatidi kudzokera zvekare mune chinhu zvandairaramira. Svika panotora sarudzo mukati muupenyu hwako kuti ndoda kuti imi Mwari muve ndimi munotitungamira, ndoda kuti muve ndimi Mwari munotibetsera, muve neni mukati muupenyu hwangu. Hapana chinomira pamberi paMwari kana ukave munhu wakateteka, kana ukave munhu unovimba naMwari. Zvanzi musemuke vabayiwa pamwoyo, kuda kwaMwari kana kuti ukuru hwaMwari hwakatanga kubata mukati muupenyu hwavo, nekuda kuti vanga vasiya Mwari saMwari mukati muupenyu hwavo, vanga vakuziya Mwari semutungamiri nemurwiri wavo. Toda kuti mauro ano uzive kuti Mwari ndiye mutungamiri nemurwiri wako, ndiye muchengeti wako, ndiye zvose mukati muupenyu hwako. Mwari yegave ndiye unokuchengeta, Mwari yegave ndiye unokutungamira pakukwidza nepakudzaka kweupenyu hwako. Paurwere hwako ngave ndiye, kana uchida kuroorwa ngave ndiye, kana uchida kuroora ngave ndiye, pane chose chaunoita ngave ndiye. Dai Mwari unosasira kutibatsira. Usasiya kunamata nekuda kwekuti nguva zvichida yakurebera uri padambudziko iroro. Hapana dambudziko rinonzi naMwari iri hazvikwanisiki. Hakuna dambudziko rinonzi naMwari iri zvazvigoneke. Kana ukave wakatendeka pamberi paMwari, Mwari unokupa zvishuwo zvako. Saka zvinotora kuti Mwari wakurarama mukati muupenyu hwako, Mwari ave nesimba mukati muupenyu hwako. Dai Mwari watibatsira kuti nzira nyasha. Chii chikarema pamberi paMwari? Hakuna chinorema. Zvanzi mudzimai uye wakaudzwa pamusoro penadhokita watinovimba naye, kana neniwo ndikamuona dhokita ndinonza kuvimba naye kuti zvichida ndikaenda kwaari zvinhu zvangu zvinononaka, dambudziko rangu rinondinakira. Asi mudzimai uye mushure mekunge mwana wake wafa, wakaona chiitiko chaike chaitika sekuti Mwari une simba kudarika dhokita, sekuti Mwari une simba kudarika n'anga dzose, sekuti Mwari une simba kukunda zvimwe zvose. Mwana wake wafa, dhokita akati ndino urombo sita, mwana uyu hapachina zvokuti mwana uchararamawo. Mushini warakidza kuti mwana hapachina. Dai Mwari watibatsira kuti nzira nyasha. Zvanzi akati ndipei mwana iye ndindi naye, nekuda kuti pane simba randaona, pane zvandakaona zvakaitika kuno mumwe murume wandaiziva kuti ranga riri bofu for a long time, asi iye zvino wakuona. Akauya nemwana wakapiwa chitunha akaenda nacho pamberi pomuprofita William Branham. Mwana iye akadzokera muupenyu. Mwari iye une simba zvekare maurano yekukurwira, yekukupa zvishuwo chomwoyo wako. Dai Mwari watibatsira kuti nzira nyasha. Zvaina brother story pane imwe nguva
Sister wakaenda nemurume wavo kuchipatara kwavo kumvuru vachi hanzi taku tikatora brother yangu takumurapa hanzi mushina wakamboti tete kurakidza kuti baba chisina upenya si brother wafu hama ndokutaka kunetsika zvino ndichanoudza sei hanzvadzi kumberi kuti murume wafu ndichamuudza sei zvichamira sei zvanzi akangona kuseri kwechipatara hanzi ndakangona kwakakuita imwe hama ndobva yapfugama kana kuti hama yange ona kuti ndobva yataka kunamata nekugona kwavo sadhokta nekuziva kwavo sadhokta vanga vaperekwa kuti zvichamira sei ndichanotaura sei vari muchimire chete zvanzi neniwo takapfugama tikanamata kuna Mwari kuti Mwari chimire chatakufanira machiri hachikwanisiki vanzi pasina nguva takazosvika muchiri brother upenyu hwavepo hama yatova neupenyu ndiye Mwari watiri kuda iyeyo kuti abate mukati meupenyu hwedu ndiye Mwari watiri kuda iyeyo pakati pedu nekuda kuti chatiri kushona chatiri kuda ndechekuti after mutumbi uno kunyange waporeswa pane chinhu chimwe chaunofanira kuziva haufaniri kuramba wakamirira pakuporeswa ikoko pane chinokosha chekuzonosangana naye chekuzonova naye Peter wakati waona shura guru isu mazuva anototi kana pakaitika shura pakaitika zvaitika mazviona here kuti Mwari wabata neni mazviona ino mufaro nokuita asi Peter wakati wabata hove zhinji wakaona beyond kubatwa kwehove wakaona kuseri kwekubatwa kwehove akati ini handina kufanirwa nenyasha dzakadai wakaona simba neukuru hwaMwari akati izvi ndiMwari wazviita izvi ndozvofanira kuitika mukati meupenyu kuti kana shura raitika unoona zviri beyond kubatwa kwehove unoona zviri beyond kupodzwa kwawaitwa naMwari nekuda kwekuti pane zviri mberi zvatakatarisira zvatiri kutarisira kunopinda mazviri dai Mwari wachibasira kuti nzira nyasha kupinda muushe hwaMwari hakusi kuzongopinda nekuda kwekuti wakapfeka dresi refu hakusi kuzongopinda nekuda kwekuti wakachengeta bvudzi refu kuri kunopindwa nevanhu vari kuona zviri beyond kupfekwa kwedresi refu zviri beyond kwekuchengeta bvudzi refu zviri beyond kwekusakupfeka chishoti ndo zvinoda kupinda muushe hwaMwari izvozvo dai Mwari wachibasira kuti nzira nyasha kuti tisazorora panhu zvinhu zvepanyika pano tisagutsikana kuti ndave mutendi nekuda kwezvinhu zvakangotikomberedza izvi nekuda kwezvinhu zvatangoitira asi kuti gutsikana kana wave kuona zviri beyond kudarika zviri panyika pano zviri beyond zvinhu zvaunofunga kuti ndokubata kwaMwari dai Mwari wachibasira kuti nzira nyasha nekuda kwekuti kana ari madresi marefu kana riri bvudzi refu aripo vanhu vokuti kana ukasangana naye unofunga kuti ndisisi uchisangana naye pandava ndiri kuMalawi ndakanobvunza mumwe sister mumwe mudzimai tikati chechi entire message iri kupi kuno kanzi entire message ndochicho handizive ini ndinopinda akati apostolic chechi chichi nedressing yake akaita saka izvozvo zvinokwanisa kugoneka nomunhu wese chatiri kuda chekuti ziva chawakadanirwa naJehovha mwoyo wako ngauve wakabayiwa neshoko raMwari mwoyo wako ngauve wakabatwa neshoko raMwari kuti ukwanise kuzonopinda muushe hwaMwari pasazova nechinhu chinokukanganisa kupinda muushe hwaMwari nekuda kwekuti hatina kudanirwa kungano dzechindeni tikwanise kuzonosvika pakutaura sekutaura kwakaita Paul woti zvino ndarwa kurwa kwakanaka wakatarira nhoroondo wakatarira upenyu pairohwa nehama nemakororo wakabuda ari perfect pamberi paMwari paishava chekudya haana kutora Mwari semunhu saasikakwanise kumubetsera paiputsikirwa nechikepe waikuona umwari hwaMwari pane zvose zvaaita waiona simba raMwari saka paakatarira nhoroondo yese achiona kuti pese pane zvose zvandaifonema zviri ndaiona simba raMwari ndaiona ukuru hwaMwari ndaiona Mwari woti zvino ko chii chichandikonesa kuti ndichigamuchira korona yangu nekuda kuti ndakafamba sekuda kwaMwari ndakaita sezvakadiwa naMwari chii chikandikonesa ndio paunofanira kusvika ipapo ndio papoindi yaunofanira kusvika
pakupesera kuti chii wagara pasi uri kumba zvichida usati wadya wombonogara pasi wofunga utarira kuti pandakapinda paye ndakabuda ndiri mukristu here, pandakazonopinda paye ndakabuda ndiri mukuda kwamwari here, pane pandakashayiwa mari ndakabuda ndiri munhu wamwari here, pandakataurirwa makuhwa paye ndakabuda ndiri munhu wamwari here. Wombonotarira kuti wakabuda uri perfect here, kuti unokwanisa here kuzomira ndichitaura sapo kuti zvino ndarwa kurwa kwakanaka, ndamirira korona yangu. Zvinogoneka here usati wabva panyika pano. Praise the Lord. Kana zvisina kudaro, kana uchiona kuti paye handina kubuda ndino ukama naMwari, paya ndakabuda ndiri muvengi waJehovha, pandakashayiwa mari ndakabuda ndiri muvengi waJehovha, pandakafunga chekudya ndakabuda ndiri muvengi waJehovha. Mukana uchipo wekuti uende zvakare pamberi paMwari kuti Mwari ndibatsirei paye ndakatadza kuraramira shoko renyu. Asi now ndakuda kuti imi Mwari muchinditukamira kubva nhasi, usapa mhiko yausingakwanisa kuzoraramira. Ipa mhiko wave munhu wabekenuka mupfungwa dzako, waziva tariro, wakuziva chauri kuda kuraramira, wave munhu wabayiwa pamwoyo wekuti shoko raMwari rave ndiro mutungamiri nemurwi wangu. Chitora sarudze kuti Mwari kubva zvino ndakuda kuti Mwari muchibata neni, kubva zvino ndakuda kuti Mwari ndikuonei mukati muupenyu hwangu, nekuti hama dzangu takatarisira kunosangana naShe, takatarisira kuuya paShe. Kana muchiona zviri kuitika panyika pano zvakungotirakidza nokutionesa kuti pane yatingati nhanganyaya kana kuti mavambo yekuonekwa zviitiko zvakuda kunodena kuti Ishe vachiuya. Ndio zvakuitika panyika pano. Kana zvakuitika nomuti wakadaro, panofanira kuva nevanhu vakagadzira kumugamuchira. You are right. Kana pane maurana ane chaanoda pamberi paMwari kuti Mwari ndoda kuti mundibetsere, zvasingosimudza kutenda kwako. Asina musa kuti zvakamira zvakadini, asina musa kuti zvinorema zvakadini, asina musa kuti zvakadini. Ikuenda pamberi paMwari nokutenda kuti Mwari zvinogoneka. Zvichida vana vako vakunetsa panyaya dzekunamata, zvichida upenyu hwakunetsa pakurarama, toda kuti uende pamberi paMwari kuti Mwari ndoda kuti muchibata mukati muupenyu hwangu. Pane imwe hanzvadzi yakauya ikataura ikati ndanga ndati inini hanzi ndaremerwa noupenyu, ndarwadziwa, saka ndisati ndazvisungirira ndati regai ndiuye kwamuri ndekutaura nehama, ndati ndiuye kwamuri nditaure nemi ndizvisungirire zvakundobva ndafa. Saka mukutaura kwavaita haana kuya chitero ndikuda kuzvisungirira, haana kuya chitero kuti ndakuda kuzviuraya, akangoti ndauya kuti ndionane nemi nditaure nemi. Praise the Lord. Kuvana vechikoro atinavo kuMSU ndoda kuti ndikotaura nemi, mukutaurwa paitika ikoko pakutaura nemi kuenda ndokunotaura exactly zviri kufungwa nemutakariro dzake zvekuti ndakuda kuzviuraya, ndokunotaura naye hama, ndokunotaura zvikanzi ndokotanga kuchema nemakairi simba nokurwa Mwari wakabata mukati muupenyu hwake. Akati ndanga ndauya kuti ndionekane nemi ndichifa hangu. Mwari une hanya pamusoro poupenyu hwako, hapana chinonzi chachikwanisiki. Zvichida wapinda mawapinda, Mwari unogona kukudhira, Mwari unogona kukunyurura kubva mugomba rawapinda rokuti kana vanhu vakakutarira vanoti hazvikwanisiki. Zvinongotora kuvimba neshoko raMwari, zvinongotora kumira neshoko raMwari, zvinongotora kuraramira shoko raMwari. Vakati vabayiwa pamwoyo, upenyu hwavo hwakave hwokuraramira shoko raMwari. Vakati vabayiwa pamwoyo, upenyu hwavo hwave hwokuimba naMwari. Vakati vabayiwa pamwoyo, maitiro avo akave kuimba naMwari. Pane zvose zvavakakuita vakavakuita vachiziva kuti Mwari ndiye murwi nomutungamiriri wenyu, ndiye zvose mukati muupenyu hwenyu. Ndezvikonzero muchiona vose vakararama vachikunda vakatora sarudzo iri yeshoko raMwari. Shoko raMwari rakave musimboto, rakave nesimba mukurarama kwavo. Saka zvaivaita kuti kunyange vakapinda pane zvinorema
vairamba vakabatira pashoko raMwari nokuti vaiziva nokunzwisisa kuti nerimwe ramazuva zvose zvichasvika pazvinoguma. Praise the Lord. Nerimwe ramazuva ndichadya chokudya chinonaka chokupedzisira. That's right. Asi chinokosha ndechokunge kuti ndiwanikwe ndiri mushoko raMwari, ndiwanikwe ndakamira mukuda kwaMwari. Mwari kana ukave nokutendeseka kunosvika pachimiro chakadaro, Mwari unogona kukubvira, Praise the Mwari Lord. unogona kuchengeta. Asi dambudziko ratinaro Thank you, Jesus. nderekuti pave nomuvhenganiswa, rakamuka rudzi rusingazivi Jehovha zvachose. That's right. Rudzi iroro rwashayisa simba shoko raMwari. Rudzi iroro rwakuita kuti kuda kwaMwari kusakwanisa kubata pakati pevanhu. Asi usave iwe kana ini ndine mhosho yokuzomira pamberi paMwari nchinzi wakashayisa simba shoko raMwari, wakashayisa kupfuurira mberi kwevanhu vaMwari kurarama zviri shoko raMwari. That's right. Asi kuti iva munhu anozonziwa iwe wakave chiedza kune wawaigumzana navo, wakave chiedza kune wawaishanda navo, wakave chiedza kune wavaivakidzana navo, wakave chiedza kune vanhu vose. Thank you, Jesus. Tofanira kusvika pachiyero chakadaro Thank you, Lord. nekuti maitiro nemuraramiro wedu uchakanganisa vazhinji kunopinda mushoko waMwari. Asi ngausave iwe, ngatisave ini kuti ndipiwe mhaka yekunzi pane mumwe wandakakanganisira kana kuti pane mumwe wandakaita kuti atadza kupinda mushoko waMwari. Ngachive chishuwo chako nechishuwo Praise changu the Lord. kuti Mwari batai noupenyu hwedu, Mwari titungamire, Mwari Thank you, tichengeteiwe. Jesus. Ndangoti tidzivisane Thank you, nokuonesana Father. maurando zvinotora kubayiwa pamwoyo. Yes. Sure. Shoko raMwari rakurarama rine mauri. Thank you, Jesus. Wova munhu wakafa kuna chinhu chenyika iyi. Thank you, Lord. Unoona kana munhu usina kufa kuna chinhu chenyika iyi, kana kuti usina kufa maybe kuma boyfriends, ungoti aiwa zvakapera zvakapera. Zuva raanouya nechikeni ini pamberi pako ichakubata mwoyo. Zuva raanouya nechinonaka pamberi pako ichakubata mwoyo, nekuda kuti hauna kufa kwachiri, hauna kufa kwaari. Zvinotora kufa kuti kana wafa zvingavhundutsa vanhu kuti munhu watakaviga auya achikumbira zvakare, auya achikumbira chikeni ini, zvafamba sei kana wafa? Uwanikwa zvekare iwo wakafa kuna zvinhu zvenyika ino, uwanikwa wakafa wave chitunha kuna Satani, uwanikwa zvekare wakunokumbira kuna Satani kuti koma yadi kunditiwo zvakadai, hazvikwanisiki You're right. nekuda kuti wakafa kwazviri. Amen. Asi kana usina kufa kwazviri ucharamba uchibatwa nezvinhu izvozvo. Zvinotora kuzvipatsanura kufa kwazviri kutanga zvinokuraramira zviri shoko raMwari. Wakati wabayiwa pamwoyo vakave mishando mukati muupenyu hwavo, vakatanga kuraramira shoko raMwari, vakafamba mukuda kwaMwari, vakaita kuda kwaMwari. That's right. Nekuda kwekuti shoko raMwari ranga rave nesimba mukati muupenyu hwavo, Thank you, Jesus. ranga rave nechimwe chinoraramira maari. Amen. Saka hapana chinhu chaikwanisa kumukunda. Saka dai Mwari waitibatsira kuti nzira nyasha kuti tikwanise kunopinda mushoko waMwari. Hama dzangu, Amen. zvinongotora kuti tive vanhu vakabayiwa pamwoyo neshoko raMwari. Amen. Ngatisanyepera naye kuti ngosangana kuti tidoentire message takatenda shoko renguva rekupedzisira. Vazhinji vachatadza kupinda mushoko waMwari, vazhinji vachavasikirwa nokupinda mushoko waMwari. Hanzi achasvika pachati ndine vanani, handini kaendainamata, kunyange ndakanamatira ndakazonamatira umwe munhu akapora. Enda kwawaichitira That's right. kwawaichitira ikoko nemhaka inoda kuti pakashayikwa kupfuurira mberi That's kweshoko right. raMwari. Mashura hasi kuitirwa mashura hazvireve kuti wave munhu waMwari. Kune vanhu vokuti kana vanokuudza exactly zvinokwanisa kuitika muupenyu hwako, ndarota zvakati zvakati, asi chitarira upenyu hwaanorarama, ndarota zvakadai zvakadai zvichiitika. Kuno mumwe akatondirotera zvinhu
tarota brother zvimaitirwa zvakadai ende unotarira upenyu hwake nezvaataura akataura exactly zvikuda kuitika. Ndikatozofonera nomunhu achiti ndichadai kati ndikamurakidza ndikati tasaone hope dzako dzidzi, asi hazvireve kuti unonopinda mushomani. N'anga inogona kukuudza nezita rako nechii zvako kuti iwe ndiwani wakabva hazvireve kuti wapinda mushomani. Saka kurota hope dzinoitika kana kuti asi ngazvisave zvinhu zvinokuumbisa kuti ndapinda mushomani, asi kuti ngachive chinhu chinokubvisa pano kumwe kutenda chikuendesa pano kumwe kutenda. Zvinopinda muchiva vanhu vachakadiwa naMwari paakakuisa panyika, paakakuonesa shoko raMwari. Ichocho ndiyo ngachive ndicho chinokosha. Saka dai Mwari vatibasira kutinzira nyasha. Mwari vave nemi vakutungamirei. Mukatitungamira same song yatatu. Tesera kuimba.